pamusoro medare ndava nenyaya yakamhangana naJoseph Njerere anobva muSPF achimhangarira Silas muungani. Silas muungani anobva kuZave village under Chief Makumbo Boyero. Iyi inhau iri pamusoro pekugohwewa kwenhumbi dzemufi. Ndiyo nhau yandava nayo kare. Accused hapo. Accused hapo. Rakaenderesa someone. Ndakaenda ndikasvika pamushapake ndikasvikosoonana naye ndikamuchidza asi akaramba kusaini asi ndakangosiya zvakadaro ndikatoseri kuti refuse to sign asi ndikatonge pamushapake achiti iye mukwasha wangu ndiye akatondikanganisira asi akatifanira ndatondimhangare kwemashoko akasiya pandakabva apa zvaakataura. Yeah, belongs tricky. Chief Makumbo ari kuhere zvinezvi kuti hakuna mambo Makumbo. Asi vakatotsanura kuti mambo Makumbo hakuna asi vari kufanira kubata hanzi ndevari kudhuze kumashops vapandawana dzinozi mabata ndo vari kubata chikafu Pandawana kwagutu. ya nomasabhuku avaita kuti vari kukafu kwavo pakubiza Vanhu vanenge vachibata pari chiya Bedman. Ya kuti tienderere mberi uyo asipo Silas Wikona hapana zvatinenge tichiita. Kubvunza vanhu kuita kutobvunza kutsvaga nzira dzekuti tingaite sei kunosvika pana Silas. Because maoptions vatinogona kuwana panapa matatu. Dai Chief Makumbo varipo ndaitaura naChief Makumbo. Vamanjika uyu wakateta uyu akatoshaya kuti anga atori acting anga ari mwana anga asiri substantive. Zvitora kuti vatoneende ipapo. The second one ndeyekuti tonzwa uyu ataurwa uyu maybe headman here county chief. Obviously hazviite kuti chief werimwe atungamiriri rimwe anogona ari headman. Then the third option ndeyekuti tiite warrant of arrest yakaenda kumapurisa. Mapurisa ndomufonera but kuti tiite warrant means tofanira kuendeswa ikoko futi. Kona ari headman uyo maybe tenda kutanga tataura naye pafoni tozoda anokwanisa kutaura naye here maybe zvichida ndipei munokwanisa kundiwanira macontacts aheadman wacho here. Yeah. Chii nyaya yavambobira sei? Vanhu vakashaya 2019 vashaya havana kugora hembe tura pane mari dzavaina vakabhadhara mari dzacho imwe aida atozi bhadhara futi mai vaipiranga vatisema vaida 750 mainyorana pasi here maibvisa mari tainyorana pasi pari kupi pamainyorana mafunzo yenyewe ndakanzira kufanana
bhabhisa mari dzichicha zoita kuti ndikusaboyo. Vanongova nezvibhuku vanhu vazorerechi. Hanzi? Vazorerechi vakadzi. Akura zvakadiko saina zvo. Vamwe 7 68 Vemos. How do you proceed? Paper Mlevana mesere. Vari kupi vana? Vakarorwa. Uno zvidireko zvokuti mafoni ndo anenge akushandiswa kuti tange kuona zvinhu mumafoni. zvidownload so chachipirwa chakanaka ndo varipo Ndipeika village yacho yaanogara Silas. Village nachief wacho. Then kana ndona tozotsvaga hedu mina ndinoona mwana. Zari. sawe Zari. zara 78 Makombi batenye. Chief Makumbi. wacho munomuziva Aya. zawe chivani chifunkumbe Kozi nyaya kuipa yakaomera ndekuti iyi inotoda kutera protocol. Kozi nevana vasikana vawinawo avaka still pachazobuda amai. Kozi nyangwe tikati ngatitakure ndombi tiende kunodzisiyeko. Kubva chizodiwa amai pavana vasikana avo unozobadii. Tinenge tatongokusira kuti dambudziko. Ngati? Izvozvo zvinenge zvisiri zvako ka zvinenge zvazvevakwasha. Kozi vakwasha ndo vanenge vakuda ana amai. Handizvo here nhaye mana mai? Kozi anozovaita sei vakwasha vave nemombe dzavo dzoumai? Dzinonzi? Vanonetsa but vanhu vachona vari kunetsa kunzwisisa. Kufunga mari yakabhadharwa kakawanda. Vachiramba kunzwisisa. Zvavaita vaiti vakati nhasi toda mari yakati. Mari iyayo toenda nayo. Vatasvika ikoko votaura vosvika votaura futi chi imwe nhamba. Fanika ipapa patazoenda last time vakabva tabhadhara 1.1. Ndobva vazochitaura kuti right mabhadhara ichi tiri kuda chi 4.5 kuti tigozokuwazvo. Still to tikabhadhara 4.5 yacho vanongoramba chingotaura imwe nhamba saka hatichaziva kuti tochibudisa saka tazokuyaokuya. Vanhu vakabhadhara mari kaviri. Kakatowanda. But maproof yacho ekubhadhara mari dzese dziripo here? Iburisei proof yacho ndioneka iri hard copies. Foni yako inonetsa chikomana. Agadzirei hard copies iwayo? Kunoendeka sei? ndakakwira kubva anoburira muchivo ndozobva muchivo ndakakwira murambinda bhowera murambinda ndozoburika panzi panyuke ayo pajekasi pane bhastopi pamanyuke then ndozofamba kuenda kumashozi anozvajeka ndokuzosvika pamushaka paSilas
vakatosvosoramba futi zita ravo. I think zita ravo retusiders asiro pachitupa vakazvibvisa chitupa chavo chiri rimwe zita resiritogo retusiders. Asi ndikangabvisa asi ndimeri mune mwana akanga akarohwa kwakati ipo vazosunungura kutanga Makachitora here chitupa ichi? kwete handauchitora. Asi kugeti kwavo vakatonzi welcome to SS Muungani Village. Vakatora picture vakatora picture. Vaita kunge sekunge vanoti ndinoda kunge ndichitongerwa kuno kuna mambo wangu nekuna sabhuku wangu nekuna ishe wangu nekumatsananguro akaizviita. Asiya chimuparidzi akazindikanganisira. Razviitika pane jurisdiction mhosva yakaparirwa kupi? Inonotongerwa kwamakumbi kuti yakaparirwa kwamakumbi. Ndo vanouya kunoparirwa mhosva. Mutemo unoti mhosva inotongerwa kwayakaita sei? Yakaparirwa. Nyangwe munhu akatopara mhosva akaparirwa waya akasukwa kunokunokushava anotorwa nakusa achidzokera lawayo kwakaparirwa mhosva. Unovhurwa dhoketi. Saka yake inovhurwa dhoketi kuno kwayakaparirwa pasina mhosva. I think titendereka ndigoti nditaure anokwanisa kutaura navo madzimambo ari padhuzeka. Madzimambo ari muchifu. Because I think ndo madzimambo ari muchifu ndo anoganhirana namakumbi. Handizivi kuti kuna ani ikoko. Ndine shangwe here? Yadha neshangwe kana kuti maromo. Ndo madzimambo anofanira akazemberana namakumbi. But vari vekuno kuMash East. Iye kwamakumbi anenge amanikalendi. Nyika zhinji madzimambo hatimbotyidzana zvekudaro kuti tobuda muprovinsi. Totanga kunotsvagana navamwe vekuprovinsi. Taudzana totaura hedu. But kunenge kwakutotsvaga kuti ndikwanise kumuroketa kuti ndonondobatani. Chazonyanya ndechekuti makumbi wacho haapo. Saka ndenda ndikatsvaga machifu ari padhuze. Ndochinzwa kuti headman wacho ndiani? Ari kutungamirira ndimambo here? Ndi-headman here? From there ndochikurukura navo ndonoti vanokwanisa kubatsira kusvika papi. Kana zvisingaende mberi zvavari kutibatsira zvacho, maybe the other option kunenge kwakuisa warrant of arrest. The tricky part yewarrant of arrest ndeyekuti kunhu kwachikutaura kukure. Because warrant of arrest torisa mumapurisa. Saka mapurisa acho it's either vachati tokusungirai munhu wenyu hemumutori. Kana vatoya mutori please pafanira kudhiraivwa kuenda mutora munhu ikoko. Kana kuti vanoti tinomuudza tomuchipira uende. Chamusingazii kuti vanozobvuma here kuti mupurisa kuti avagomuperekedza kubva uko kuya kuno.